Okay. We're just gonna get into our seventh sentence. Uh, and it goes, Mushure memakore maviri mwedzi akadzora weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Mushure memakore maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Yes. Then after that we have Peninsula method. We'll pack it again. Da, sa, da, i, isada, wa, isada, ke, waisada, wa, ke, waisada, yo, ke, waisada, moyo wake waisada, ngwe, moyo wake waisada, kunyangwe moyo wake waisada, kunyangwe moyo wake waisada. Nga kunyangwe moyo wake waisada, kunyangwe moyo wake waisada. Denga kunyangwe moyo wake waisada, denga kunyangwe moyo wake waisada. Kudenga kunyangwe moyo wake waisada, kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Va kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Ra weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Sera weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Sera weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Kadzosera weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Okay. Yeah. Akadzosera weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Akadzosera weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Akadzosera weva kudenga kunyangwe moyo wake waisada. Mwedzi
akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Ri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Viri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Kore maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Okay. Makore maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Makore maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Makore maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Shure makore maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Mushure makore maviri mwedzi akadzosera weva kudenga kunyange moyo wake waisada. Yeah, so that's our seventh sentence. Thank you guys for listening. I hope you guys have understood it, and you can now read it. Yeah.